Kazwai vateereri, toda kutendai nekusangana nesu mukati mechirongwa chedu Konai Pastor. Nhasi uno tiri kutarisa mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama maringe nezvatanga takadzidza mumashure. Regai tibva tangoverenga mubvunzo wacho topinda mauri kuti tisapambadze nguva. Mubvunzo wakabvunzwa uri kuti panapa: saka mweya yetsvina inototaurawo naMwari nhai. Saka mweya yetsvina inototaurawo naMwari nhai. Anga achitaura patakaverenga kuna 1 Kings chapter 22 pachibvunzwa naMwari kuti ndiani watichatuma kuti anofurira Ahab aende kundorwa paRamoth Gilead aurayiwe ikoko. Ponzi pakazouya umwe mweya wetsvina wakati kuna Mwari, ini ndinoenda ndinonowa mweya wenhema muromo yevaprofita vake vese. Saka ndopabva mubvunzo uyu. Nauti ndichada kuti ndikasike kupindura ndichiti hongu, ndobva ndataura kuti sei, nguva irini, ndobva ndazotsanangurawo mweya yetsvina iyoyi zvakare kuti inoshanda sei. Pandichachita nekukasika, saka mamwe mavhesi hatizoaverengi ndichingokupai ndopa samari. Mukaenda kuna Job chapter 1 verse ya 6 na 7, Job chapter 1 verse ya 6 na 7 ndopatinotanga kuona mweya wetsvina mukuru ari Satani pachezvake ari pamberi paMwari achitaura naMwari. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them. And the Lord said to Satan, whence comest thou? Then Satan answered the Lord and said, from going to and fro in the earth, and from walking up and down in it. And mukaenda kuna zvakazarurwa chapter 12 verse ya 9 inotitaurira isusu kuti iye Satan uyu akanga atodzingwa kudenga, but sezvatatoona apa aitenderwa kudzokera kudenga. Mukaerenga zvakazarurwa chapter 12 verse ya 9 inoti, and the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceives the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Saka Satan paakadzingwa kudenga aitenderwa kudzokera, because nguva yake yemutsa yekuti atendeuka agamuchirwe zvina Mwari yange ichiripo. Saka toda kuti zvinzwisise izvozvo kuti aitotenderwa kutodzokera kudenga achinomirawo pamberi paMwari, because Mwari anga akangopawo mukana sezvaanongoitawo munhu wese, nokuti kana uchinge watadza udzoke kuna Mwari utendeuke. But nguva yake yemutsa Satani inozopera panofa Jesu Kristu pamuchinjiko. That's when his probationary time ceased. Ndokusaka muchiti kana muchiverenga John chapter 12 verse 31 inoti, now is the judgment of this world, now shall the prince of this world be cast out. Saka pataverenga Revelation chapter 12 yati iyo the dragon, Satan was cast out, vayaisa colon yobva yati he was cast out to the earth. Right from the onset haana kungonzi achidzingwa kudenga kabva anzoenda paearth. At first he was cast out of the heaven, and his place was not found. Then he was cast out to the earth. But Jesu ari kuisa pachena kuti nguva yekuti Satan achidzingwa zvachose kudenga, zvekusadzokera kudenga yasvika, and he was talking about his death. Saka John 12 verse 31 inobva yaitiudza kuti kusvika paCalvary Satan aitenderwa kudzokera kudenga, but pakazofa Jesu pamuchinjiko it was all laid out kuti the devil was a liar and a murderer, hence his time of probation had ceased. But muda kuti munzwisise kuti painzi aidzokera kudenga kana kuti ari pano panyika pasi, chainyatsoita kana kuti chaanonyatsoita nedzimwe ngirozi dzake idzi chii. Saka chekutanga nzwisisei kuti idzo ngirozi idzodzidzi ndo dzatinoti mweya yetsvina. Mukaerenga Revelation 16 verse 14, these are spirits of devils, these are spirits of demons which go out to the whole world working miracles. Saka mweya inotoita zvinoshamisa. Saka musazoshamisike muchiona vanhu vatiri kufungidzira kuti hama dzedu dzakafa pane zvaakuitika either kumakuva kana kupi kana kupi, because mweya yetsvina ndo mission yayo kuita izvozvo zvinoshamisa, so that it can convince iwe neni kuti tibhilive kuti vakafa havana kufa. Mukaverenga Hebrews 1 verse 7 inobudisa pfungwa mbiri dzinogona kuitwa nengirozi, whether ingirozi yakanaka kana ingirozi yakaipa. Dzinogona kushanduka kuva murazvo yomoto ngirozi, kana kuti dzinogona kuva semhepo. Hatidzioni but tinoona zvinhu zvichiitika. Ndipo pamunozonzwa vanhu vachiti takangoona sadza radyiwa rikapera, hatina kuona raidyiwa nani, kana kuti takangoona ndiro dzichifamba mumba, hatina kuona dzaifambiswa nani, and so forth. Kana kuti taiona moto uchibaka kumakuva. Zvese izvozvo mweya yakaipa inenge ichida kuti imimi mubhilive kuti ihama yenyu yamaviga iri kubuda yakuita chipoko kana kuti yakuita chigorototo. Acts chapter 12 verse 10 inoisa pachena kuti ngirozi whether good or bad dzinogona kupinda pamba pakavharwa. Inyaya yaPeter achiburitswa nengirozi mujeri, anoti takabuda pagedhi rekutanga tikabuda pagedhi rechitu, patakazoenda pagedhi repanze hombe reiron rakangovhurika rega, it opened on its own accord. Saka an angel can do that. Saka kana iri an evil angel inopinda mumba menyu makarara usiku, nyangwe makaisa mabagla bar nechi
An angel is not stopped by barricades dzatinoisa physical barricades dzinoiswa nevanhu. Genesis 19 verse 1 and verse 5, ngirozi dzinogona kuonekwa pakati pedu, but dziri muchimiro chevanhu. Unogona kusatozviziva kuti ingirozi yaunga uchitaura nayo uchifunga kuti wanga uchitaura nemunhu, because varume vaSodoma pavakaona 2 angels entering Sodom, they thought they were ordinary visitors. Vakatoya kumba kwaLot vakatipe varume 2 vapinda mumba mako, but they were angels. So an angel can appear to you in the form of your dead relative. Ukatoti ndavaona baba vakafa, ndanichitaura navo vanga vakamira apa, yet it's an evil angel. Inoda kukuconvince kuti ubelieve kuti baba wako vari kuziva. Numbers 22 ukaiverenga yese inoprova zvinhu zviviri. Angel inogona kuti inonzi partial appearance. Vamwe vanogona kuiona, vamwe vasingaioni. Makambona tomboti muri here achiti avo kana kuti munhu abatwa nemweya tsvina, avo imuchi kuti vari kunzi avo vacho ndiva nani, because dhongi raBhalamu raiona ngirozi, but Balaam akatasva dhongi aisaona ngirozi. Saka an angel can appear partially. To some it can appear, to some in the same place isingaonekwi. At the same time dhongi raBhalamu rakazokonzereswa kutaura nengirozi. So an angel can cause a non-human object to speak. Ndopamunozona tuwana tuchechecheche twakutaura sasekuru vakafa kare kare, imofunga kuti ndesekuru vari kutaura pamwana, nyamwa mwana atogarwa nemweya wetsvina. Saka ndezvimwe zviri kunzi zvinoshamisa zvinoitwa nengirozi dzakaipa, to convince you kuti sekuru venyu vapenyu moswera maakubika doro muchiteketera kukamwana muchifunga kuti kachinzi isvikiro rasekuru, nyambisirwa muri kutaura nemweya wetsvina. Mweya wetsvina munenge muchitaura. Then finally Matthew chapter 17 verse 15 na 18, an angel can possess a normal human being, yomuitisa zvinhu zvaanga asingadi kuita. Ndo zvaitiswa mukomana uya aibva awisirwa mumoto. Saka munotoona munhu akutanga kuita achizvicheka, achiita sei, achimhanya, achiita simba rekuti munotadza kumubata varume vakayamwa mukaka wakaguta. Izvo anenge agarwa nemweya wetsvina. Saka zvese izvozvo zvinoitwa nengirozi dzaSatan to convince humanity kuti vakafa vanenge vasina kunyatsokufa. Asi tikabvuma kuteera zvinotaurwa neBhaibheri kuti vakafa havana chavanoziva, we will be safe from these evil spirits, Saka dai Mwari akakubatsirai vanhu vaMwari, tidzidze kutenda zvinotaurwa neshoko against nhema dziri kutaurwa naSatani.